Mufaro mukuru kuva tiine pachivhitivhiti chenyu Zim HD apo patinouya tichitsanangura mhosva dzavachiwenga dzakati siyane kubva vari komanda wemasoja kusvika pari zvino kuti munyatsonzwisisa kuti hapana ari nani kubato reZANU-PF. Naizvozvo tinouya pane mhosva yekutanga, the use of excessive force by the military in suppressing protest and demonstration. Number 2, human rights abuses and violation by the army. 3, corruption and embezzlement of military funds. 4, involvement in illegal activity including drug trafficking and smuggling. Involvement, political assassination and extrajudicial killings. Misuse of power and authority for personal gain. Involvement in coups and other destabilizing action to against political powers. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe hapana munhu weZANU-PF watinotarisira kuti haana mhosva. Munhu wese ane mhosva. Kutsigirwa kwavo kana kunzi vazopatsanurana, ZANU-PF yagara ine mhosva. Mukuru ane mhosva, iye vice wake ane mhosva, ese mavhaisi ane mhosva. Tinokutendai nekuona kwamunoita mavidhiosi edu zuva nezuva.